nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti uya kudare tigadzise zvekunetsa pawana wedu. Yanombo dzako chitwa nemari dare zvaitwa zvese. Kutarizvo ndi Jonathan Muliro achitara kuna Reason Zvinudza. Kama nywa kamera sei? Muri wari. Ukama nywa kamera sei? Ukama munoti mati mambo muri kutaura namambo pambera Zvakanaka. Ukama hwenyu iwe na mai awa newe mukomana ukama hwenyu hwakamira sei ndiwo mubvunzo wari kubva. Pane ukama here kana kuti hapana ukama? Tinobatanidzwa nemwana akaitwa tinobatanidzwa nemwana munin'ina wangu inini nemwana wavo vakaita mwana vavo vese vaviri ukama munin'ina wako aripi? Mwana wavo aripi? Ngiri pani? Uya padhuze. Muyambuya nemufambo kana mungazengerani magomboro. Mwana unogara pakadai. Tinoratidze nyaya yako manikuru. taura kwasimudza shamari vanhu tese dare rese kuda kuva zvokunotaura. Inini musi wa 9 October ndakafonerwa na tete vaGladys na vatete ake vakafonera vaviri vachiti tiri kuuya kumba ikoko nemudzimai wenyu, tabata munin'ina wako ari pamba pedu nemwana wavo. Zvakaro vakauya ubva wasiya then musi wa 16 ndakaronga misoro isusu mhuri yakwangu inini tikati tinoita sei tindobvisa matsvakire ekuno. Takamabvisa zvechokwadi 16 October mwedziwo. Then musi wa 20 October mwedzi umwe chetewo sekumborequesta kwadandamboita sokukumbira kwadandamboita kumhuri yavo tichiti hataunza matsvakire kunai taizokumbirawo tete wemunhu watinenge tizofambidzana panyaya dzedu dzatinoda sei tigadzirise pamba. Musi wa 20 zvechokwadi tete vakauya, asi chakatozoshamisa pakauya tete avo vakauya vakabata matsvakire ekuno vasiyawo makanda pamba pedu, ende makandiro avo vakamasira vakaita mari iyoyi haana kunge akabuda mune zvakanaka, ende akabuda mushure mekunge vataura masoko akawanda ekuti inini nezera rangu inini zvakandikashamadza kuti ndingapindura nawo ndichiti chii uye nezvavaita. Vakataurawo vaiti mutaura vaita zvekuti vari kushora mari yakaendeswa matsvakire ekuno. Piri vaiti sei mwana sei vakubvunza wakavabvunza tete vachizonini wodzi wakabvunza mwana wavo vakati ko mwana iwewe ugere zvakanaka here, mwana ndopakapindura zvaakapindura. Then tete obva wazoti ko imimi seni kuregedza zvikadaiso zvichiitika, ndikati iyo zvamuri kubvunza izvi tete hazvipindurwe nenini, zvinoda kuti madzitete muri mite sei munge muchitaura murini. Saka mukutaura kwavaita kwacho ikoko vakabva zvekuti vakatosvika paextend yototobvisa hembe pamusha pake. Apa pamusha pangu inini kutaura chokwadi tinogara tingori vakomana vega vega, and iye ndiye akatouya tori mukadzi kutotanga kutouya kuti paakauya ipapo, and vanhu vachindoshanda navo vakomana vebasa. Saka zvavakaita ipapo
zvinhu zvakatovhiringi zvakatondishamisa kuti ko wai zvaitika zvakadai so pandaida kuti mhai ndotore baba wandoti baba wandobvuriredu kana pane zvine zvanetsa baba panguva iyo havana kubatika vakazobatika later on vakazobatika nguva dzangu kuti asi zvanga zvatoitika zvisizvo saka ininiwo ndosaka ndauya kwamuri mambo ndichiti ndida kuti ndibatsirike kuona kuti izvoni ndingabatsirike sei panhau yacho yekuti pese panonzi panoti panouya hama paiuya hama dzakewo panotoitika bungozozo chete hapauyike hapasi panouyiwa pane peace hapana runyararo hapana kutaurirana saka handisisina any other way yekuti ndinge ndichinzwanana pane mhosva yekurumbudzwa yamaono here ipapapa kana matauro ari kutaura anonzani munin'ina wako mhosva pane mhosva wakabudise mhosva matauro aaita pane mhosva here inganzi handisi kuiona inini handitaura hapeno imi kaachangamiri iye ndiye ari kutoita panga pamwe ari handino kuti tingati kuwanda mhosva yake iye mamubvunza zvakanaka changamiri kuti wakasvikotii ari kungotsenga mukana cheke chakukumbirwa kwake chekuti taura nyaya yako chaiyo yawaunza kudare kuitira kuti dare rione cheringakubatsire nacho because apa kuti ubatsirwe unoda kubatsirwei pasina nyaya yawati wapinza kudare pamsoro changamiri ndona sekuti arikuda kubatsirwa zvedu pakuti kana ukaendesa utsvakirai kuno unenge uchitazira kuti tsvakirai kuno inofanirwa kutambirwa ikoko yogara ikoko but kana ikadzoswa pane zvoda kugadzirisa but ataura egaka kuti kanga ari kadoko atsvakirai kuti andapisa zvipindura kuti wakauya wachitaura ndiishoma wende saka yakawanda kuti inodiwana natezvaro nina kundati anonzana nina wako anonzana Ephraim nokumbirawo kuti tibatsirwe kana yauya kuno zvakaitika izvo akashaya baba wake bhurirawo kokuzviko kwawo hakuna sabhuku iri ariko anokwanisa kuvabatsira wakaenda upedo aiwa yauya mambo iyoyo hakusina kweso hakusina basa kweso iwe tonga nyaya iyi yatiri kukupa pane zvinhu asina ndaona nyaya yakuye katozvaotaura zvekuzoti aenda kupi hazviti zvineinewewewe munhu anobvumirwa dai kana dai akada kuenda kumedzasiri kana kuhigh court iright yemunhu Ephraim na Gladys mwana mwana inini ndikona sababawo watozviunza ende plus wakuda kubatsirwa zvikuru kubva pane nyaya wakaita hanzi wazviunza pane ipi pana ishe kuti ishe ndine nyaya ndine mukadzi uyu yekuti taura zvawazviunzira ivi muchiona motoona kuti wazvipereka wane mhosva ipi yacho ikurisei kuti tiziye ini ndikuona kufanira kuti wazvipereka kuti mukadzi uyu kana kuti haachadi kana kuti ada kubva abvisa mari wataura kuti tete weuyu wakakufonera musi wa29 October wachiti waona Gladys aina Ephraim ndizvo October ndogore ripi igogore rineri right iye zvinezvi kutaurayo kuti Gladys naEphraim wacho watori nemwana ndiye anga ari baba ero October kwete October mwana angagara ari kuna kare wanga wangorambana here vanga pamusoro wemambo nyaya iripo ndechone kuti vana murino vazviunza vega musikana anonzi Gladys
vakangomitisa, havana kuroora, havana kudii, anozvigarawo mumba kwavo nemwana wake mumba kwavo. Nyaya iripo ndeyekuti azoita kuti wazobvise tsakurai kuno, Ephraim akawanikidzwa rumba kwana Gladys, ane fact achiuya achihwandira rumba kwana Gladys, ndo zvazoita kuti Gladys aendeswe kwawanikwa muri bhosi uyu akabatwa rumba kwana Gladys. Saka nyaya yacho ngaitangirwe ipapo kupfuura kudii kuenda mberi, ndo pane nyaya. Mwana womuntu ane mwana ndewani saka wakutya kuripa manje zvawakutya kuripa kuti taakuenda kundoripiswa kwakuchiti iwe mukoma chisimudza nyaya kuti tete wayo achipenga panapa azvona kuda kuhanda chii pamusoro ini ndini mbuya wabara murume wedu papa waGladys. Ndatumwa newana zvaari kutaura kuti ndindandikwendesa matsvakira ino kana randi chaiyo mumba mangu kana baba uchawazivana hawamuzivi. Asi pani chikomana chatokura wochiwaningirwa futi ari wi apa wako tofuti ndinogara paruguru asi inini nemuroora nemwana dina ndakachindwa kuti unombokotaura gwagwagwa ndapakuyo mai avarikuti handirangazi yaEphraim mhosva yacho iripo ndekuti tine mwana nangove naGladys tinoibvuma asi chatikonesa kuti titaurane nawo imhiko nemasoko nemaitiro azvakaitwa pamwedzi mudiki uyu watakapisa matsvagireikona hatina kutarisira kuti tichasvika panapa takadai taifunga kuti tichafambidzana zvakanaka nanatete vachitipa gwara tichiteera asi zvakakona zvakadaro Ephraim wacho ane mudzimai wake pamusoro peiyei uyu aripo iwe maida kuti 5 mwana ane makore mangani? 4 years ndara kuti 4 years dzese idzi pakaitwa mwana number 1 number 2 uyu Ephraim akandoroora iye Ephraim akatotsikitsira nekuti aruziva kuti ndiye honze rechi yenyaya. Ephraim atori nemukadzi wake waainaye kumba. Number 3 haaguti mukadzi wake anoenda futi kunani uko kuna Gladys kuda kundomupa futi mwana wechipiri pako tikamubvunza Gladys makaita nekondomu here hatina mama pamwe watoone imwe nhumbu shaka musikuona kuti muri kuramba muri kurwadzisa. Number 3 maakuaunza futi kudaro hamusikuona kuti kurwadzisa 1 maita mwana haane 4 years hamuna kana umboroora 2 Ephraim ndo kundoroora mukadzi wake 3 anouya ondorara futi naye pamwe atoone nhumbu yemwana wechipiri Number 4 munovaunza futi kudaro. Zvese zvimuri kuita kuvarwadzisa hamutendi pa kuvarwadzisa. Mama, Ephraim agara nemudzimai kumashure kwana Gladys. Mwana wekutanga ari form 2, wechipiri wacho ari grade 7. Saka apa kukanganisa kwaakaita ndosaka saka Ephraim ndiye ari kukanganisa. Imimi mukanganisa futi kwaunza chii kudare futi. Tashaya kuti tofambidzana sei maitira azvo zviri kuitwa hatichisiya mafambidziro akanaka pakwata sei kuti tifambidzane vanonaka sei imi muri kungokanganisira kumusha kwawoko. Ephraim ari mukadzi wake but uko haagutiwo anoramba achienda kuna Gladys ko kuchimuroora aite wakadzi wairi munei changamire pane nyaya mbiri inini pandanda kubata ndakubvunza mubvunzo yangu miri iwewe Gladys pawaurara naEphraim kumba kwenyu waiziva kuti Ephraim ane mukadzi pamusoro changamire wapindura yes kana anga asina ana mukadzi pakuti anono mukadzi
akaswa nditi ndichitanga kudanana naye 2013 ndakange ndine mukadzi takarambana 2010. Right. Zvikunzi kumba kuti hakuna mukadzi? Hakuna. Saka nhanditadze kubakono. ndobvunza baba watanga upandawo mati makaendesa matsvagirai kuno makaendesa mari mati taurisai $10 pane mwana ane 4 years akuendesa $20 mamungu kafika kutonga nyaya wamatsotsi inini ndiri pamusoro imbuya tiri kutaura ndiri kutsigira mutongi abva kutaura ndiri kuona kuti ava baba vakutamba nedare nekuti nyaya yanyatsobuda pachena kuti ivo pane zvavari kutovharidzira kuti vasazviita nenguva semataurirwo aitwa nachangamiri havana kupindura kuti pa4 years idzi maamuri kupi havasi kunyatsotaura awa kwasha vanofanira kuti varipire wabhadhare vanatezvara wavo kuvashungurudza kwavari kuita vanofanira kubhadhara chii hakusi kuroora kungobhadhara kuti tiri sori tiri kukushungurudzai tiri kukupai mwana muri kuchengeta tiri kuuya tiri kundorowa bota hamusi uye zvese mumba mavo zvese kupindira mumba mavo taachidzikisai taakutoenda kuye vanofanira kuripira chii kunanatezvara wavo hakusi kuroora hakusi kudii ava vachazounza yeroora yavo iri nyaya yavo yeroora vanozounza kuti kuripira yakanaka iyoyo kutsvatangarara kuiteedza zvinotaiteedza tikaona payakagumira mwena wembeu wagorogoda vanofanira kuti wabvise mombe inotsika yekuti sori kunanatezvara nekuti kumasiro kwacho kwakajatwa misikanzwa isingajairiki dzamara paiti mwana ane makore ayo ishe ini changamira ndachiti wabvise mombe imwe chete nembudzi mbiri vanoti mombe imwe nebudzi mbiri right vamwe munoti chii tinototi wamombe ndo kuripa izvi zvese zvinozoteera vanozoti ngekuti wambondodzokerawo wandatezvara wadzokere kumba ini ndandoda kuti ava baba wanga wachinyepa wauya kumangara handiwo wamangara futi ivava isida zvandadai ndirini ava baba waidzosera mari yekukwidza vanatezvara wauya wesawa nemari yavo yawabvisa yedare wawasungisawa wobvisa mombe nembudzi dzemasungiro 3 nemombe plus mombe yekunye mambo kuunza nyaya yakadai kuti ndakuenda kuna mambo kuti mambo waite nyamai wenyaya yakaputsa kudai iwo vari wrong mambo wafanirwa kunyepera iwe uchizoti iwewe ndio une mhosva wautanga kunomangara muchajei mombe inouya kwamambo uyu nekuti ari kudheerera kutambisa nyika kusimbisa nyika kwari kuita kufundisa vanhu kutsotsi anofanirwa kupinda mombe inoita kwamambo awa ndibabaka iye mukomana wacho chaichai ambotaurawo kuti iye mukomana wacho baba pamwe paina pamwe ndovanomanufacture mawezi ekutaura iye mukomana wacho amboti chii ari kuenda kwatezvera achinorara nemwana uyo akatotsikitsira pasi akutoziva kuti baba ndowane mari mukoma hausati baba ndi mukoma saka ndingatitongei mukoma auya ndiye right dare rawana kuti uri kushungurudza vana tezvara wako ndataura zvinhu zvina mazvinyora zvinhu zvina zvandataura zvavari kushungurudzwa vana tezvara naizvozvo unoenda undoripira mombe yaunondowati tiri very sorry vana tezvara takakanganisa tandiri kukanganisa kusvika takuzokuendesai kuna mambo
ivi muri vanatezvara wedu. Vanatezvara havaendeswi kunotongeswa. Ukaona kutongesa tezvara wako hadzina kukwana pachivanhu chedu, handiti? Right, kuno kudare kunobvisa mbudzi mbiri dzekuuya nenhau dzakadari izvi kuna mambo, dzauri kuenda uchindopinda mumba mavo uchindoita madiro ende uchikanganisa. Unoti mubereki akabereka anofara here kana uchiuya wakaita naye mwana umwe izvo akundoita mumwe wechipiri, apa hauna kana kuroora, hauna kana kudii. Murume muno tinobvumirwa kana tichida kuita vakadzi vairi, vatatu, vana, vashanu, varume tinobvumirwa. Ngatibudei pachena tondoroora toita zviro zviri pachena. Saka unobvisa mbudzi mbiri dzimwe kuno kudare. Makosi uchabvisa iwewe, makosi awaunza tete, awaunza mai, awaunza mukadzi wako, awaunza baba. Makosi 104 wawati usungisa, nekuti panouya tete baba vanouya akamirira baba, anouya akamirira mai nemukadzi wako. Ndaona aine kamwana kako futi kanobvisiswa mari yemabhazi. Saka mari yenyu yemabhazi imari kuuya nekudzokera pamunhu, $2. which is nekudya tokuisa 5 times 5, $25. Iyo otobvisa padare izvozvi kunza $25 kuti tipe towape makosi avo iyari. Uya ati $2. Saka chibvisa iri $30, extra $5 yambuya kuita $30. Anozopuwa iti $10, akaisa 5 yavo plus 5. Unzai mari dzacho towape. Iyo $30 unza $10 change, wape $30. Ndiani unzai $10 change, mupuwe $30. Saka unozvibvisa rini zviro zvakataura mombe iyo, unoibvisa rini? Mai Maria yari yabvisa $20 kubva kuna ambo. Okay, mari yedare hanzi yarai iyo taiisa pamombe yaachabhadhara. Vapa yebhazi iyo yedare yakuzozoya pamombe taiisa pamombe. Pamusoro wemambo, pandakamboita zvandakaita umboko ndakasvika hembe dzangu dziri panze, ndakashava. Unza dare rega, iro idare riri rega. Unotounza kudare kana uine chii. Handiri muri kudanana? Ewe. Hamusi kudanana here? Makatadza kutaurirana kuti hembe dzangu dzirai mambo. Iwe ungakondovhure makumbo usingabvunzi kuti hembe dziri kuti. Ndakabvunza ndikapindura. Saka hauna kubvunzikana nemuhindu. Wakazovhurire makumbo. Achiziva mambo. Tiri kubva muno wapanzi apa wakundoti dhari wakuda kurega right. Mombe nembudzi nhasi right, unoenda handiti mhakuchino indorongeka mari hanzi nhasi kombudzi dzavambo nhasi mosvika muchiti wachitinha mombe inoenda kunani? Ndiani baba waripo? Mnoendesa kwambuya? Ndiri kwaMbuya. Munopuwa tsamba namabhara nekuti namombe yacho kuita kuti musazondoite mapepa ekudii.
Then mbudzi dzamambo. Isimuzaisu kuitira kuti ine wari kunyora. Pari panhau yemombe apa panenge tichitoda inotsika chaiyo here kana iri mari ndokupa mune mari izvozvo sevanhu vari kuita onesi yemombe inotenga mombe taura onesi honesti handinayo yandinogona kuti ndiwane 350 right wowapa 350 mbudzi i40 $80 wodipa $80 handiti chindogarai pasi urunzwa mochindogara pasi muchinyatsororana nekuti uyu anoda mukadzi wake uyu muchinda sandizvo herewo muchinda kungonakirwa nepoto chete saka kana ari madamages munozounza kudare ari madamages mobhadhara iye haisi madamages ndekukushungurudzai wana tezvara muine chii handii saka mari dzacho mounza mobuda panze mogadzira mounza kudare momirira imi tokupai mari dzacho sekutaura kwayaita kuti mufambe zvakanaka okay tosimuka yarudo